bid to seek insight into the mind of a man responsible for the brutal killings that left the nation reeling in horror, the First Lady, Dr. Guzilia Mnangagwa, visited suspected serial killer and rapist Enimo Zvicha, who is currently in custody at Chikurubi Maximum Security Prison after being arrested in connection with a series of murders in Guruve and surrounding areas. Zvicha is alleged to have killed 25 people. The First Lady's visit to Zvicha was prompted by her need to seek insight into the mind of a man behind the heinous crimes. During the visit, Zvicha recounted his crimes, detailing the calculated methods and weapons he used to target and kill his victims. The serial killer recounted the harrowing tales of how he consumed some of his victims' flesh. He also admitted to having sold some of his victims' body parts to ritualists, including self-proclaimed prophets. Dr. Mnangagwa, who recently visited the affected community, listened to Zvicha attentively, focusing on understanding the factors that led to such extreme violence. Ndarwadziwa nenzara ndakabva ndaenda kune imwe imba andakasvika ndichinotsvaga chikafu saka ndakapinda mumba mandakapinda amai acho vanga vabuda ndikabva ndatora ka 10 kg keupfu saka ndikabva ndine doubt ndikati muno zvirimo muno munenge ambuya vanenge vane mari chete ndichazodzoka kumanheru ndipo wakatanga ndipandakatanga ndomatangira zvakaita saka pandakazotora ka 10 kg kaende ndaenda kumba ndikabva ndazodzoka kumanheru kuma 10 dzekumanheru kokwe saka pandakasvika kumanheru ndikasvika amai vaita se vadzoka vari dzomusha uye panga ndambotora ka 10 kg keupfu pai ndipandakasvika ndichinoka donji oti amai vachibva vadaira zvikanzi ndiani ndakati amai matorobwa izvizvo vrido zvikanzi aiyo unopeka une ngozi here ndiwabaufuwa mumakusendika ndimo ndatanga kuseka vaikuziva here vanga vaona kuti ndabaka ka 10 kg keupfu kai ndakati mazizwana nambuya vrido ambuya ndipakaita se ndipakabva vati ndakupedzera ndibva vatora chibheura ndasinaona kuti vatora bheura mumba irere zidemo nenge nesibhereni ndibva vachingovhura tundono ndakavheneka netochi vakabata chibheura ndikaona kuti ndakavareka kuvatangira vanobva ntema nechibheura saka ndikabva nangwe nzvenga paside pedoso padoframe ndibva ndavagomora panapa pamhasha panapa nebanga kusingacheke kwacho kwei wanga nebanga iwe indandiri banga ranga ndinaro ranga ndakagadzira remusisi wofoshoro ndowandakadimbura kanda kuti vanenge vachanzi Colombia nevanoshandisa mapanga vamwe saka ndibva ndavarua pamhanza panapa ndibva vadzidziri kasavadzokera mumba ndibva vati vachichema mai ndibva vanodzoka vane simba ndibva ndabatira chibheura chemupini wacho ambuya vanga vane simba mai vavo vataka kuti monye udaisoida kundirigira pasi ndikuramba ndakabata chete ndibva ndaona kuti amai ava vane simba ndibva ndadonedza foni pasi kuti ndibate chibheura riri nemaoko 2 saka pandakabata nemaoko 2 papai amai vavo ndibva vasiya bheura riri ndibva vatora mwana wavo nefoni yangu iye yanga ndadonedza pasi ndibva vabuda vachimhanya nemwana wavo nefoni yangu ndikati but kufoni yangu manje ndomboka apa ini service screen yangu ngenditeere ndingozvipa chivindi saka ndipandakabva ndangotora zibheura riri ranga ndakabata riri ndibva ndabuda nekuwindo kuseru ivo vachimhanya vakadai ndibva ndavachimbidzira noku saka vabva vaita on phone ye saka pakaita on phone ye ndikabva ndaona kuti uraita amai ava uri apapo vavhara light riri neruoko saka pandoda kusvika padhuze pavo ndasina kuziva kuti vamira pane phone chiini nezvidhina parikuda kuti vakiwaimba ndibva vatora chidhina ndisina kuzviona ndibva ndati ambuya ndipe foni yangu mani zvikanzi iwe foni iyi ndotori mbowa ndinayo kupolisi mangwana kuseni ndikati amai ndokuuraya izvezvo amai ndibva touraya ndibva tora chidhina ichi changa kubata maoko ndibva nditema mudumbu muno saka ndipandakabva ndanzwasha ndikati amai mutonditema ndati ndipe foni yangu mari yefoni yangu amai ndibva kuti ndimbokupa unopenga saka ndipandakabva ndaita chivindi ndangonanga kwava nichimhanya ndakabata bheura rei ndaida kusvika ndida kuvatema pandakasvika ndichivarova nekuseri kwareni ndibva vadonhera pasi ndibva vanomuka ndibva ndanovarova futi kechipiri ndibva vadonhera pasi kechitatu ndibva vandiumbatira makumbo ndakamira saka ndakabva ndachita kuti ndikazitsukunyure sei papa vandibata ipapabata zvine simba ndibva ndakabva ndangosvotora banga rei panga riri patuti panapa ndibva ndavabaya vachimusana kuno vakandiumbatira saka manguva iyo ndibva ndakati ndatobaya munhu kaini ndio time yekutanga kuuraya ndopakazi vakati kutangira ipapo ndikabva ndatorwa neya noti ndabaya munhu zvishoka ini ndatanga kutiza svika kumba kungararike hopinda kutorota upeshe kuti moto wabatidza uchadzima hamino zvakuti uchaita sei
saka ndopakatangira nyaya yekuuraya vanhu 2024 iyoyo amai. Apa wanga uchigara kuGuruve ikoko? Ndaigara kuGuruve ikoko muruvinga vhere muvillage. Ndokumusha kwako? Ndomumusha medu. Vabereki vako vanga vakamira sei? Amai yangu baba vangu vakafa 2003 vakafira muno mujeri. Baba vakafa sei? Vaitei baba vasati vasunga? Baba vangu ari geva mbavha yalof and theft ne. Wakazviziva sei kuti baba imbavha ipi? Vaibaka izvo ataiona ini vaitobvenda onini ngavaizungwa chinomuchino. Saka wakatanga kubateni kg vakabva hanzi mwana wembavha baba wacho imbavha. Saka ndikazvakatangirawo mai. Saka ipapo hatizoziva kuti pamwe baba vakatosiya kutonitemererawo ndichikurawo ndabva ndangopinda mufield yavaita iyo. Asi makamboita mese kuba kuona baba? Kunotina mombe. Kamutina mombe ka. Kunotina mombe ka 1 hamene kunga wadzitora wangosiya wadziunganidza. Saka wanga uchigara naniwo? Ndaigara ndega pari zvino. Ko kuzouraya vanhu vese ava manje watya pana mai vokutanga ko vese vakazenguva kuuraya zvazvaita semanje? Ndikuti mweya wakatangira pana mai vandakauraya kutanga ka. Mweya wakabva kungugara wangundibata ndatopfekawo nemweya wekuita se weropa. Chikafu wanga uchichiwana kupi? Bhuzi wanga usikagari pamba kaivo? Apa panga ndakutsvagwa zva2025 uyu. Ndanga ndakutiza manje ndichitoziva kuti area imomo ndiri area imomo ndichiziva kuti ndakabatwa nekuti vanhu pape pakafonirwa paredhiyo ndauraya pakandikatanga kutsvagwa nini ndakauraya ana atete nemwana wavo mwanakomana vako hanzvadzi yababa wangu. Vanga vaita sei manje? Kana mai vaziva kuti pandakatanga kutotorera ngozi yekudeura maidora ropa nokuti amai vandavauraya vakabva vazouya kuhope ndakarara usiku. Musi wacho iwoyo? Musi wacho iwoyo ndatozviita iyoyo kusvika kuma 3 o'clock dzeusiku ndipandakazorota upedzodzo. Vakati vatotera vachoti moto wabatidza udzime yatova ngozi. Saka ndatotanga kutocha ndimo ndatokiya dho ndikati handizobuda ini ndimo ndatokiya dho ndikati pamwe nogona vatorere panze nehama dzavo. Panguva iyo ndakasiyana ndakatokiya dho zvishowa mai. Kwadoka kumanheru ndopandakatanga kuzobatidza moto kati ndavhara moto kuti usabude panze. Panguva iyo ndimo ndadya chikafu chandakadya ndichipedza kudya chikafu manheru aya ndangotirari ndimo ndatofunga tata kurara ndandotsvaga mari. Saka pandikuda kuti muroti pave dhuma namai vatobva nemwana wavo vatofamba kudai nemwana wavo anyamudibva yarowa ndavhunduka zvikanzi uri kuenda kupi? Ndakati ndikutendera ndikuvhima muno zvikanzi tanga so mabasa ekuda kuba nokuti avaindiziva muzukuru ndakamuona munhu. Ndikati sanga akatongoenda ukatosvika achitotaura kuti ini munda munoona ita se kadarika ndo ndamunyepedza kuti ndakuenda nedirection kwarobva nako. Sanga manje akabva gaya kuti pamwe ndikuenda kumba kwake ndibva tanga kutira hafu ndakawanda kunchimuona mukadzi ine mwana wake ndibva asvika papai ndibva tanga kusunga padhoo rake remba. Saka mai ndikava ndanetsa kuti oke kusunga kwatete nomwauya imbavha ari kutenda muno mada kuba. Ndakati sanga munhu mutengesi ndatomubata munhu ndatobatwa nepfungwa dzedzi ngati ndatomubata. Panguva ndibva ndangobudisa bangarire apo tanga kumhanya ndikangoenda kuseri kwebedroom dai ndichikubudikira pakona so ndibva ada kutiza ndibva ndamuti dzvi. Ndakati ambuya muri mutengesi muziya zvikanzi mutengesi ndaita sei? Ndakati mimi ndasangana nemapo apa maakudzoka maakuya kuno maakusunga dhoo renyanga mambosiya musina kusunga ndichikonzere chii? Saka ndibva ndatora waya yangu ada kusungisa pamusuwo iyi ndibva ndavhaka musipa mona nditanga kuvadhonza nemagodzi amai vai nemwana ndibva asara paya mai ndichidhonza amai vai ndaenda nakuseri ndibva senda ndavasungirira. Saka ndavasungirira amai vai ndikasunga maoko ndikava ndasungira mamuti. Saka ndizvanzi uda kutondiuraya nayo sekuru. Ndakati imi muri mutengesi kazvikanzi saka ndiuraya nemwana wangu. Saka manguva ndikati mandozvipira matoziva mutengesi ndatora sura gavi hodzi womusango ndavasunga musipa ndo ndasungirira muti ndibva varembera ndibva vafa. Saka vafa papai ndindati wanga uri kupi vachifa? Ndandakatomira amai. Wasungira ndobva wamira? Ndo ndamira ndobva waona kuti amai vafa? Ndo ndatoona kuti amai vai vafa ndibva ndati kumwana wavasara kokweko murume wacho akauya anosvika mwana achichena. Mwana ane age ipi? Zvoma 35 years. Kumakore ndozvitadza hangu kuziva nguva vana vadiki but kutangira ma5 years uchidzika ipapo kusvika pa3 ndipandakabva ndati amai vataura kuti mwana ndimuraya futi ndo ndatora gari riri ndaenda ndichimhanya kumba kokwe ndisvika kumba kokwe ndibva ndaona mwana yakamira pachivanze manje nditanga musodzi yangu yatotanga kutodona iwewe. Ndakati sanga pfungwa dzanzi ada kuti ndisiye mwana iyeyo ndibva ndati kana ndikamusiya manje amai acho pamwe anogona zungomuka ngozi mo ndafunga zvimwe zvisirizo ndangobata mwana weni hembe dziri pawaya ndada kubvaiza murume wacho kuti paanodzoka kubva kwaenda ukanisvika achiti mukadzi hamene kwaita se kwaenda
ndatora nehembe dziri pawaya naiye mwana wedu ndaenda naye kokwe kuna amai vacho kwe tada nosvika kuna amai chinoenda muvhara fesi kuti asaone chi amai vake ndibva ndamusunga mwana netambo ino ndamurembedza ndibva hafa ndandangotanga kuda kuchera pandaida kuchera ndikuona pakaomarara saka pandaida kuchera pandikaona pamane pakadimburwa chigutsa pokuti ukatema muti murefu unenge uri muhombe panozosara zitsitsi rinenge riri pfupi rere kukazoya moto panobva patsva chigutsa chipinza moto chi pasi pandaa ndatanga kufukura chi madhaka ipapo ndichifungura pamba kapfava zve1 mita nechimasendimita ndibva ndati mwana wedu damuisa imomo ndibva ndatora mwana wedu ndamuisa chi imomo ndibva ndamufushira tapindwa nekupfungwa dzemunhu akambonzwa kuti ada kuromba but ada kuromba nemunhu wechikadzi adaromba nemukaka tu kuno adaita zvemaini ndibva ndakambati ndimucheke ipapa ndatora banga ri ndakurodza ndibva ndarodza muchemuche ndotanga kutobvisa chi mukaka yetu nditoisa tapindwa dzingopfungwa ndati kunyama yemunhu aijiwe here ndakati ndikambonzwa kuti nyama yemunhu nejiwa saka nyama yemunhu igona kujiwa futi kapa ndafunga dzingopfunga ndakutanga kutodimbura mapitsi papa amai vaina dimbura mapitsi nyama yenda kutoisa mubhaketi rongedza nyama yenda kati ada unonoibika ndibva ndatora chipani ndibva ndauya papa ndibva ndatora chitaka nemoyo nezvimukati zvese ndibva ndazviisa pamoto aiso ndada kudya ndikangoti ruma 1 pitsi so zvobva zvaramba kujika nemoyo wangu ndibva waramba ndati munhu ajiwe zvoshuwa ndikasanga ndiita sei ndikatenge nditsvake pokufushira amai vai ipa ndikabva ndaenda pane chimwe chichuru so chandikangodirikira vatatanga kufushirwa masaidi macho meme kuti ndikwanise kuviga chi mapatsi amai vai anga ndikadimbura mapatsi ndindawaisa mumasaidi muchivarongera masaidi meme ndibva ndatora mukaka yetu nemusoro wacho dhini ndibva ndatotakura zvandasitakura zviye dhini murodhi nemusango kwangachidano nebako kuya ndichatoenda unoba ndatodzokera chi ndaudzokera kwandaigara kurimwa kwaverema ndasvika ndangopinda machingopinda mumba matanga wazara nyuchi mandaigara matanga wazara nyuchi ndakati saka munhu ane spawa kwa ndongoziye kai kuwana nyuchi dzipinda murandi kudi ndatora bhaketi ino ndinoriviga kusango ndariviga kusango dzanoungana futi ikoko yekudzimwe dzaungana mumba futi ndakati sanga gendibvise zvinhu zvandakanzi zvikudiwa nemuye ndibva ndabvisa mukaka iri tu ndibva ndaisa pasaida ndatora zvamwe zvizvi ndakati manje zvimwe zvese zvingozvitaya pese pese zvinonzvika kuhwema dada zvokupisa ndatora mutumbi ino ndaipisa musoro neizvi netsoka dzacho idzi ndibva ndapisa saka pandikapisa papai ndakabva ndachengeta rota reri ndakusa mafuta ekuzoraya kuti ukazora mafuta acho so ukaisa mafuta kwangozora musoro wako so ukangonzwa uchinyanduka bvudzi kwauri kuenda kwezvoziva kuti kwakaita se kwaipa ungazviziva sei izvozvo mushonga wacho ndanga ndinawo wenigreens wefembera mishonga inooneka musango ka saka ndakabatanidza mishonga yacho kuti handinayo wanga uchiziva ndanchiziva wakaita wanani ndakairoteswa kuhope sokurota ndakavata zvozvi saka mishonga yacho ndakabva ndazokuedhira nemusoro nedota reri saka pandendekangozora chete kana ndakarara ndikangonzwa ndisimamboti nyaunyau toziva kuti hapana kana chikuitira se chikuitika ndikangonzwa chiti nyaunyau toziva kuti pane munhu akakuya panapa kana kuti kwandida kuenda hakuna kumira chi kuna kumira zvakanaka musango tine mishonga yakadaro musango kaimo mune miti yese munooneka yese miti musina inoshota yese miti irimo torimo saka waitoziva mushonga wacho iwoyo wobatanidza badza nemwe mushonga ndibatanidza waitogara unawo uchitofembera uchitokudza kuti ndoenda pakati mumba menyu kana mbanditori pane mari yamukaviga mimi nditori kumba kwedu inini toziva kuti amai mari yavo vakaviga pakati pane hembe dzakati ndipakatoisa mari nemishonga yayi nemishonga yemusango iyi ndiri kumba uku mipi yangu totanga ndichitoona diagram yemumba menyu zvese ndingobva kumba kwangu uko ndakatongonanga chi pamoyo waigeza here mushonga wako waishandisa sei ndaizoisa mafuta but ndaisa mvese mucooking oil mafuta ekubikisa andomabhoirisa ari pamwe negani akatonhora ndozotora midzi yendichikanda chi mbhodhoro meme mune mafuta atonhora aya kandakuzora manje ndechingonyika kagumwana ndikandinge chinyika chi mukabhodhoro memwe ndobva ndaisa paroko pamwe ndikanyika ndoisa paroko pamwe ndenyika ndoisa paroko kana katatu kana kaviri ndodaiso ndoita se kutozora ndizvandaita mukaka yetu ene ndanopa chi uye murume wacho aida ainzi Chirweni ainzi Nathan Chirweni so aitogara imo muguru aitogara muguru ikoko ndikwanogara ikoko ndiko ndamupa
iri tumusori mukaka iyi ndobatoenda nayo kwake ine bhazi pakapuwa nembanje akati mari yangu achazondipa kana dzoka Mozambique nokuti hamene kwaida anogadzirwa zvekujusa goridhe kasvika ndopakazodzoka akunzwa kuti nini ndakutsvagoni nyandaura ichi ana tete vai saka manje kuti azoya achindipa manje akutoda kutondibatawo futi mapurisa vakaudza nyaya yemurume uyu ndakatovaudza kuti ndakamukaka tui ndakamupa Nathan Chirweni achiti ada kugwana naGitha dhorobha mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Junius kasina uyo pane mumwe wandakauraya mudzimai wako kaifudza munhu saka ropa kwawakacheka ndokogama ropa racho ndagama ropa racho iye muprofita andazoprofita yaita kuda ropa uyo akandipa zvake 200 US uyu akatanda ropa muprofita muprofita aiti ndere ada muprofita ndizvo kuti anishandisa chibhati iye akati arikuda ropa asi waiwanei pane zvese izvi kuti uchiwana $200 imhepo idzo dzame zvangu kanda kutaura hanguka mhepo dzinzangosumuka kuti unenge wangoita zvinhu zvakaipisisa uchi unenge zvinhu zvisina kurema saka izvino zviri kunzwa sei manje wakauraya chandakaona inini ukagara nebanga udoita zvimushonga zvekuromba izvozvo akuuraya vanhu uraya vanhu asi ukagara usingaite izvozvo unogara uri munhu akanaka mwoyo wangu nedzimba nepfungwa amaine zvandakaita dai vangu vachinzwawo vacho vandakakanganisirawo vandiregererawo chitori chikumbiro.